Right. Nasitombotaura nezve kublokana. The psychology behind, or the psychology behind kublokana pa social media. Kana kuti ndoti chiko, ndoti what goes on through pfungwa dzemunhu ari kukubloka pa social media. Right. Ndichabuda nezvinhu zvinokana kusvika na 10 chaiko zvinoita through munhu ari kukubloka pa social media. Pane mareasons akawanda anoita kuti ublokwe pa social media, ende zvaunoblokerwa zvakawanda, but nhasi toda kufocusa pamubloke rather than iwewo nyakublokwa. And you will find kuti munhu wauri kubloka uyo akasike kutanga kublokwa, saka vablokwe havana problem. Munhu ane problem ndiwe uri kubloka. Kwanhasi toda kumbotaura nevari kubloka. Panapa ndongouya ndichiita malive ane musoro, but ndoswera ndiri kune account yakanzi Chifidzoko, ndokwandoswera ndiri kwaaccount yakanzi Fidzo Mani. Panapa mukona ndauya kuzoita live nemusoro uko kuFidzo Mani, ndokwandoita mafanizi angu ese. Vanondifarira secomedian mondiwana ikoko kuFidzo Mani, ndokwandoposta daily. But panapa kana ndauya pa live inoi manje, ndikauya pa live inoi, mirai nditextire mwana wangu adzime hit upstairs, because mirai ndo akarara upstairs, but ndamutextira kuti adzimo zvehita because kwapisa. Yvette, can you please switch off the heater? It's very warm now. Saka ndichanidi kutexta ndamudza kuti adzime. So chinzwaika zvinoitika ndezvakudai so. Right. Kune munhu anokubloka nenyaya yekuti iye wamudza chokwadi. Right? Mufundisi anouya kuudza kuti shamwari rega chihure iwo bloka mufundisi. Ndiye wandoda kutanga naye. Munhu wekuti ego yake yastrokwa, ndapikiswa. Munhu waya panoti Fidza ugoni kupfeka iwo ndomubloka, nokuti ndaudzwa kuti Fidza ugoni kupfeka. Ndo number 1 ndoda kutanga naye nhasi. Ndikatanga kumhorosa ndozomhorosa vanhu vese. Saka vari kuti mhoro ye maswera chini ndiri kukuona matriplets aiwa. Vanondimhorosa mondi matriplets moda kunetsa. Ndikatanga kumhorosa vanhu ka inopesera ya live yekumhorosa vanhu ndopedza vanhu 15,000 ndopedza sei 15,000 vanhu. Saka ndandimhorosa munoziva kwakundimhorosera regai mafanisi. Right? Kuri sei South Africa musazoenda kumazulu komunobewa nemapanga mukarohwa netsvimbo nazuma kwandaona vanhu vachitandanisiwa vachiti mumba muri kupisa muno. Ndandapa kuti ndati kune munhu wokuti akatsiurwa kana kuti mukatukana izvezvizvi ukandiudza chokwadiwo Fidza wamambonaka iwo unozvionorerwa kuti tikakumhorosa kuti mhorose ndobva ndakubloka. Munhu anenge akubloka weka ane zvinhu 3 zvanokublokera. Ari kukublokera kuti wamudza chokwadi, ari kukublokera kuti wamurwadzisa. So kana kuti ari kukublokera kuti usazvipama, kana kuti ari kukublokera kuti zvawataura zvinopedzera ichokwadi chawataura, but haadi kuti mamwe mafans ake azvinotise zvawaona izvozvo because anopedzera asisina mafans. So ndogona kunge wandudza chokwadi panapa ukanga ndokubloka izvozvi. Inini nyakukubloka ndogona kuusa that as a threat kune vamwe vachada kundudza chokwadi in future kuti handitambe ndichiudzwa chokwadi so ndokubloka. Andona sa psychology yavanenge vachishandisa vanhu vaya ndokubloka izvozvi. Ivo vanenge vanozviziva kuti hazviroti kana vakubloka havagwadziwi, vanodoziva kuti I've lost one fan up. So kana vakubloka nakadoziva deep down psychological vanozviziva kuti ndaroza one fan panapa, pane fan yangu yandabloka apa. Ndo vanhu vakuti vanenge vachiti edha naimonde.
pane vaedha vakawanda ivawo kana mazosvika 100 kana mazosvika 100 iye munhu anondokubloka hambobloki kana uchimwa ndonyeba itai vanhu 50 vari kumudza the same thing hambokubloki havabloki vanhu 50 vanoda kubloka 1 or 2 3 just to set an example kuti next time you don't just say what you want paprofile pangu. Saka vamwe vanhu havadi kuudzwa chokwadi zvavafana kutoudza kuti aiwe nengo neproblem yehwawa iwe unomwa too much iwe kana ndiri chidhakwa ndokubloka hauna kushedzwa panapa ndichita live ndachida kuti uye ndakairikidza here ndichita live ndachida kuti uye kuita live kauda kuti vanhu vauye kuti ndokubloka kuthreatena kunyaradza vanhu tani maona wemuziva yandakabloka weya munomujoina manje manje. Saka unenge uri main actor dzimwe dzenguva munhu anokubloka because waita kakumutorera chikundla chake waita nzouhombe muareka yaNoah. Saka nzou yakuda ita take over dzimwe mhuka dzichaziti Noah ndiani mhuka dzakufunga kuti Noah iyi nzou ndi Noah here kana kuti Noah ndi Noah. Saka Noah opedzera ati ndokuburutsa muno mugarava wazvinzo ndokuburutsa vanhu vakaita sana crocodile nana chichichi vakanzi ndokuburutsa vanoburuka kamungarava because vagara vanogara mvura wana. Shaki ikaita pamuromo naNoah iri muchikepe nokudza kuti Noah shamarika inini zvemvura ndo zvangu bye andoona. So munhu anokubloka anoda kuti akubloke ari Noah asi usingagoni kuswima urunzwa. Samaindi emunhu ari kukubloka ane kamindset kaiko kuti ndini Noah iwe augoni kuswima iwo ndikakuburitsa unononyura wanyura ndopakabva sasa kuti wanyura right. Problem inozoitika manje ndekuti akubloka kudero munhu vazhinji vacho they will follow you. Apa ndakutaura on a personal level kuti ukablokwa iwo ex wako akakubloka chataura zva ex chasvika ikoko munhu akakubloka kune vanokubloka buda mungarava yangu buda mungarava yes uri muridzi wengarava yes you can block but hazviri kuti munhu wese waburitsa mungarava ari kunyura. Vamwe vanhu vaunobloka pa vari kudoinda kunozvarana vari mumvura iyoyo wawamublokera uchinga tichamuuraya. Ndio paunozonzwa kamuka live pane rimwe group rafomiwako uri admin wabvisa munhu muwhatsapp group wamubloka wamubvisa muwhatsapp group wonzwa kune rimwe group rakangofaya negroup raunaro raakudofaya kudarika group raunaro riri kutofaya more wozona vanhu vese vanga vari mugroup newe vazhinji vacho vadova kugroup iroro. Example yandingokupai zvinhu zvinotoitika izvozvo. So nhasi toda kudhila nemunhu akubloka nemareasons behind kubloka. Ndonga vamwe muchadzidza zvakawanda kuti saka munhu akachibloka chasvika ikoko but live iri very complicated because ndiri kutaura zvinhu maringe nezvandakaona zvandinostudy nezvandinofunga netupsychology twangu tushoma. Kepesi yangu iri paside nhasi maybe nhasi right. So uyu munhu kune anokubloka achida kurwadzisa. Ndikamubloka nemadiro anondiita acharwadziwa. But chakaipira kubloka munhu nokuti uda murwadzisa ka uchada kuziva kuti arwadziwa here. Ndo type dzedzo kuti inokubloka yopota ichivhura account ichidongorera ichiona kuti uona ndaunblokwa ndablokwa futi. Murume anokubloka kana kuti mukadzi anokubloka marambana pape achida kuti maybe ugomusuva kana kuti achida sometimes munhu anoti wamubloka anoda kuti utsvage email yake umuvinga uchimuvinga izvozvo vanenge vachienjoya kuti wamuvinga neemail wabudza shamwari dzake naimi musikana wemudze andibloke kana une uchiva striker ego une uchiva parapara vachinzwa problem happens kana ukabloka type dzakaita sesu dzounogona kubloka munhu obva angokuignore kana kuti vamwe vari vanhu vanogona kufira mwoyo unomubloka iyo ofira mwoyo zvake oluka normal kunze. Kana uchida kurwadzisa munhu akakubloka musho wekuti haana relevance because munhu anokubloka ende vanhu ivo sometimes vanoita chero suicide. Vamwe vanhu anozviuraya kuti arwadzise vasara but unfortunately kana wazviuraya you don't know
kwawaenda ukauzodzoka uchiona kuti vakasara vakarwadziwa here. So munhu unomuramba bhati ozviuraya kuti arwadzise iwe nevana vako siye, kana kuti ozviuraya nevana vako kuti wogwadzwe sterek. So dzimwe dzenguva munhu anokubloka achida kuona kuti are you gonna feel sorry and apologize, right? So akubloka munhu ya munhu akubloka hakuna munhu kuna anokubloka kuti he's fed up, this is going anywhere. So ndo papa anozoshanda nawe kuti umwe munhu akubloka achikusuva neakubloka because aroda kurwadzisa. Ndo pamufananidzo waNoah waLoti. Loti ndofananidzana nemunhu akabloka munhu, mukadzi waLoti naLoti vabloka munhu. Tabloka Sodoma neGomora atishada nezvazvo. Big mistake uchida kuita churu chemunyu manje. Ukabloka munhu chipota uchidongorera kwawabva unoita churu chemunyu. Churu chemunyu ndichapa example yekuti churu chemunyu chakafanana munyu ukaita churu unonetsa. Shuga ikaita churu iri nani bhozi, shuga ikaita churu ukaisa minonyungudika womwa yozotapira. Bani munyu ukaita churu unonetsa kurunga usavi kuti hauzoziti wakawanda zvakadii munyu. Saka ukabloka munhu ukatena back ukatatena around samukadzi waLoti. Vakanzi blokai Sodoma neGomora. Kwamuro musacheuka. Block mukadzi waLoti, unblock uyo atarisa Sodoma neGomora. Aibva aita churu chemunyu. Let's use that biblical story physically. Rega kubloka munhu uchipota uchicheuka futi, or else don't block them. Kana kona munhu wabloka vamwe venyu munobloka munhu wogara mupfungwa dzake rent free for years and years. Wakabloka munhu iye atomove on, iwo uchirungomufunga. Saka izvo zvanondisuva, saka aindida here zvemashuwa, ndakamubloka handidi zvekujairigwa ini. But every night usati warara uri kumufunga, every night usati warara une memories, every night usati warara you want to talk to them, every night usati warara dzimwe nguva yema. And most of you vanenge wabloka munhu that way, you don't know how you're going to react if you meet them in person. I've met people inini vanondudza muTesco kuti unoziva ndakakubloka here, handitozvizive inini. Ukabvisa teaspoon mugungwa yemvura ndikaenda nekapi ndogara padhuze nepasii siri padhuze, ndikaenda nekapi ndikanochera mugungwa ndichida kuribohwa gungwa, ndikadzoka kugungwa after 2 weeks ndino ndakakubira kapi iwewe, ndakakubira kapi zere yemvura. Ocean even not ocean, mugomo chao unogona kukuseka. Example yandiri kukupa ndekuti, do you know the reasons why you're blocking this guy? Do you know why you're blocking that person? Do you know why you're blocking that fun akudza nonsense? Do you know why you're blocking? Do you not know that sometimes pamunodori ne better opportunity yokushowa mamwe mafans kuti wakapenga nekurega kubloka munhu ataura nonsense womupindura zvinyoronyoro, you gain more fans than kuti ndakubloka, right? Tombosiya izvozvo. Number 3 munhu wokuti anokubloka zveshuwa mupfungwa dzake ka akatsamwa ende engai inouya, I hate this man, I hate him, I really hate him. Wombloka zveshuwa panguva iyoyo unombloka, but haugara wakatsamwa ka chese chinobhuruka chinomara panonodzika enga paya hauchareact mafana zvawandibhlokera iwo panga wakatsamwa ka. After 2 weeks zvinogona kuchinja, hauchina kutsamwa semutsamwiro wewe, you begin to look stupid. But I shouldn't have blocked him. Then nokuda kokungo ego yako ndikazomunbloka anofunga ndomuda ina ndichamuda inini, but mumind mako urugara uchizvifunga iye dzimwe nguva kune vamwe vauti ukabloka anogara chikucheka, kwaya mwe vauti akakubloka akakucheka maybe 1 or 2 days akanoti zvesho wakatobloka, they're gone. Munhu wakabloka weka waivata naye akabloka, unozati avata nevanhu vangani after since wakambloka, unozati arara nevanhu vangani? Umwe akudosvika 20 and achirara navo achinakirwa, and vamwe vacho pamwe vanotori nani than iwewe.
saka na reason yako iri kuti wabloka munhu uta iwo wanyakubloka iwo ukavharirwa dhoo rako usati waridza mhere. Tarisa kuti mawindo akakura zvakaita sei. Dzimba dzokueurope dzimwe dzine mawindo mahombe akaenzana nedhoo. Saka munhu akavaka kukiya dhoo iri achikukira mumba unogona kungoenda nekuexit ukanobuda futi. Saka usati waridza mhere tiri vana vadiki tikangodzimigwa toridza mhere tisina kuziva kuti switch iri papi. Kana kuti munhu akakiya dhoo mai vaita vakati bhadho mhere pangu tisingacheki kuti okay zvavavhara rekuku rekumashure rakavhurika here. Can we so nyakublokwa nanyakublokana ivai nemareasons ari valid. Most ndiri kutaura the psychological part of it. Most of the people vanobloka vanhu ndataura wokutanga ndati anenge unenge wastrika ego yako. Munhu anouya pana poti fidzo zvauri kutaura madhoti mhani wefidzo. Saka zikomenti rakadhindapo zviri nani kudeleta comment than ndokubloka. Nokuti kana pano munhu ari kutsvaka kutokubohwa sei akaona kuti ndiwo makomenti anokubohwa aya very good achanovhura ghost account. Remember munhu akubloka wekawe kana uri socialite munhu akubloka we anogona kunovhura imwe account futi. Zvino vamwe venyu musiri masocialite unobloka ex wako handiti wonovhura imwe account ene ndione ngori kutotanga kuti ex wako akangoenda pa online une kuchitoza kuti nhasi akataura nanhengi nhasi ende dzimwe nguva you find yourself clicking vanhu vanenge taura senge papa vanenge kuti vana fei vakati yes yes watova kuprofile yemunhu wadova mujere ndiwe uri kuona iwe watova mujere amana mumba muno muri kupisa watova mujere ndiwe indisenze kuti wava nemission yes wamubloka but hauna mubloka because everything chaakuita uri kuchifollow everything chaita munhu wakabloka uri kuchifollow and you are so keen kuti waneti vamwe venyu you block kuti waneti saka akazomove on right let me see ndamubloka akazoona mumukadzi kuti akazodiko akazosungwa akazodiko akazoramba nomukadzi wake ndakamubloka ndikawedza mukadzi wake kuti ane maafezi saka ndodaona kuti akazorambiwa here. So ndo imwe reason ya number 2 number 3 yandada kuudza kuti kubloka nako dzimwe dzenguva kune une uchizvipuraya iwewe especially kana munhu wacho wabloka achizogara ari mupfungwa dzako rent free for months and months and months and months and months and months. Iye nyakubloka dzimwe dzenguva zvishwa anogona ngachikumisa but there is no way you're going to find out kakuti anokumisa because you've blocked him. So even nyangwa achikumisa iwe wakamubloka hana way of communicating with you handiti saka ari kutsva ndiyani apa wamubloka achida kuona kuti anokumisa here wabloka all the avenues saka how are you gonna okay tomboti maybe vamwe vanhu vanobloka munhu wavanoda I really love this guy and I want to block him so I can move on. I will move on like that. Well, good luck. But you don't move on like that. In fact, I'm not going to say how you move on because moving on is another subject for another day. But blocking. Right. A lot of you guys, you know how to deal with social media with blogger. But have you ever imagined meeting that person in the bank? Akabata mari. Okupa 10 pounds. Oti hi. 10 pounds. Unoirambe raka tunoibvuma. Wakambloka. Ndi ex wako masangana. Vamwe vacho munodobloka mchigara same city. Damn block. One day munosangana pa beach. Uchitenga ice cream. Oh, but I'm paying. Are you going to say no, I'm paying? We are from behind. You walk to tenga ice cream. Walk to truck and pay. Oh, I'm paying. How are you gonna deal with someone waka blocker that I'm paying? Have you ever imagined that? Kuti munhu waka blocker ye uyu waka blocker. Akauya kumashure kwako. Ivi vamwe venyu munhu waka blocker akauya kumashure kwako kubata mafudzi akangofemera mudze vakati hi. Tebeko. Vamwe you freeze. So
you know physical. Imagine block. How are you gonna react in front of him? Live in because blocking on social media is one thing, but you block someone. Paunopinda naye church. Asuchiramba chinda ku same church. Pastor wakati, Maasha, yeah, have you ever thought how am I going to react if I meet him in person? So psychological blocking amen imi nyakubloka vana nyakubloka ndimunoziva but a lot of vanhu ipapapa amukwanise to cope with those people you've blocked. Mukasangana pa airport chaipo mundege 1 chaiko knowing kuti ari mundege mundamuona even ari ku first class iyi muchingoona mama akamirira ndege 1 even ari ku first class you'll find kuti vamwe venyu munhu wakabloka ukamuona achifamba nemunhu weopposite sex vasingadombori vekubasa wakambloka but uchanopota unonyangira nokuseruko udongorera unomukapaki chidongorera but wakambloka chidongorera uchitaridza kuti vazopinda vese moteri vakahagana vachipinda mota vakakisa mai wekani unoona shayawo asi ndiwakambloka. So zvine zvitika mind yemunhu anobloka munhu indiona senge munhu anobloka munhu sometimes munhu anobloka munhu ari kuzvifigira mujere raanoda kubuda. Pane munhu unobloka because ari abusive. Uyu munhu yakunetsa ucharari ari kufonera midnight uchida urara uchidaenda kubasa haano kufonera anytime ari kukubhula ari kustoka. That one munhu wokuti auchida basa naye mupenyu hwako but iye ari kuramba kurambwa. That's a different thing. Hands kutoita ka monitoring spirit. A lot of people vakakubloka, that's what they're exactly doing, monitoring spirit. Zvokuti rimwe zuva kada kuzotaura munhu akakubloka kuti anogona kuudza kuti musi wekuti wakaita musi wekuti ukaita live yekuti musi wekuti ukaita live yekuti musi wekuti ukataura musi wekuti ukataura nezvokuti musi wekuti ukataura. So what's the point of blocking a person uchimfollowa like that? Do you know kuti dzimwe dzenguva vada kutobohwa munhu you are better off unblocking them. Achikuona mapictures ako uri happy une maflowers uchidididi, you can actually hurt the person. If you want to hurt the person, you can actually hurt the person that way than blocking them. Let me tell you, if you want to hurt somebody, blocking is the least you can do. Kanada boa munhu wausingachade ngaakufonere agona mablue tick kuti waverenga uyu usingaipindure. This is a tip yandakukudza. Rather than blocking munhu kana uchida kumuboha chako uchida muboha kumupengesa, unblock him. Akakuti hi we ignore and unyatsoratidza kuti uri blue tick and unyatsoratidza kuti uri online. Uri online anyatsokuti mukadzi uyu anga asingambosiri ari uyu ndichitaura naye but ari online and I ignore call yangu and I ignore usingamboratidza kuti typing uchitoratidza kuti uri online. You can vamwe venyu ndiri kutaurira vaya vanoda kurwadzisa munhu nokumublocka. Uri socialite iwo urida kubohwa munhu ari kukuabuse paari kukomenta nonsense. Munhu akakuti mai vako vanoroya ukamublocka vanhu anga afumubwa ndosamublock. Rowati dzimwe dzenguva munhu uya anoenda ane hanzi hapana chutsi chinobuda pasi moto. So in another words munhu akakuti raka palive apa, rather than blocking them public, you may want to leave that comment there or just ignore it or just comment below. And kuona hangu comment yamanyora but ndichadhila nayo later, it's meaningless because murundi nyembera zvino but uri kutozvitambudzawo zvako. Vanhu vanoona kupenga kweanyora but ukathreatena munhu ataura zvanoda zvese nehurumende chadzedzo. Hurumende dzadzo kuti munhu anokomenta zikomenta iwo bva kuti hatidero torova vanhu vanodero andona wakuiza force kana kuti ndokubloka munodhila naye later. Vakomana vanozonomutsvaka kuseri uko anyora nonsense yake muirega iripo zvenyu.
urikuona iyo wenda kunga takangorongozonzopamba pake pachigugudzo ko blast manyora zvazva mamuchitaura kachuya tingodira, because a lot of people who write those stupid comments, if you meet them in person zvikuturo hazvivukuri. A lot of these people who are abusive online, ukaita effort yokufind out ndiani, ukasangana naye vanobvunda so, vamwe vacho unenge chitori shamwari dzako vanobvunda so kudai in present. So munhu anonyora nonsense, yes, kumubloka nekudidi. So kana uchida kutoheta munhu, kune vanoda kuheta maex, chirega ndikudze manje hapana chinhu chinobhohwa sokuti munhu haimbositi ukati hi anoanswer there and there, womuona kuti ari online hacha answer phone yako, saka unozvibvunza saka anani saka. Ende chimwe chinhu chinorwadza munhu wawabloka chiri nani kauda kutomurwadzisa, look happy without them. So when you look happy without them and be unpredictable, don't tell them where you are. Antona iye munhu wacho anenge akubloka there is always a way to find out where you are, trust me, because blocking usually psychologically blocking inoshowa ka resentment, ine kamwe ka weakness kaunako ukaona munhu achikubloka ndekubloka because ndaneta newe ndatadza nawo naye vamunangagba toita sei kona ndaperegwa ndokubloka, urikunzwa ndaperegwa ndokubloka. So kana uchibloka ex wako dzimwe nguva urati waperegwa waneta naye handiti, and sometimes people enjoy that, andasaka ndakahwina ndakamustopa zvairi ndakamubloka, but akaisa zikomenti rake ukati ungarigno ukaverenga blue tick dziti kakakaka uchiona blue tick dzakudaiso averenga mablue tick kana kumumuta you will find kuti that mentality yaunaye reason yako yekubloka munhu may not be exactly the best way of dealing with munhu wawabloka. There's a better way of blocking. So atata papi manje atapa kuti kuno munhu akubloka okanibloka okanibloka. Vamwe vanhu vanokubloka vachida kuti vanyengerere, so anokuunbloka worega kuvanyengerera votsamwa wokubloka futi. Koya umwe munhu kuti anokubloka so I've overreacted here. I shouldn't have blocked him. He's a nice guy, he's a nice girl. Why did I block him? I shouldn't have. Then wodzoka mukukanibloka paya voona enga yayo dzoka futi no he's an idiot man, akandirwadzisa munhu, they block you. That's why chonati kuno munhu anokubloka achikwanibloka. They may be going through that. Vamwe vanhu vanokubloka vachikusiyira tumwe leeways, anokusiyira Yahoo mail kuti umucontacte nayo, but they enjoy that kuti munhu ari sorry here ndamubloka ndo, is he really sorry about what he did? So ari kundi saka paipa kana uchiti hello hi baby kana yatitaurani, they enjoy that. Vananya kubloka dzimwe nguva vanenge vachinjoya kuti akakubloka siwo uchiri kumunyengerera. They actually block you for that reason. Vamwe vanokubloka vachiziva kuti anyway muri kucontactana via other means, munosangana kunamba yako haibloke, so anenge akakubloka kuWhatsApp but kudirect call asina, and that art yekuti unomufonera woona missed call yako inongoita even wafona by mistake. Vamwe vanhu vanokubloka vonoklika malove nemalike, hausatomboona munhu kana une notifications, sometimes notifications anokudza someone liked your Instagram, unotsvaga kuona like pachena munhu nokuda kukuteverera akakubloka but ari kufollow anokaruka aklika achida kuklika picture yako ukaruka klika chihati unozwi kuInstagram ukangoklika unokaruka klika love uti saka yo notifications obva isho Crystal Light liked your post, unoona hapana like ya Crystal Light. Andona hanzi seni I've been blocked nemunhu aindipa fake promises. So iwe kana wablokwa nemunhu aikupa fake promises,
ndiye akubloka. So iye ari kuzvipinza mujere because iwe ukaluka like mapromises aikupa waanawo unomuuraya kumuuraya kuti Bob, because iye kukubloka akakupa mafalse promises achida kukurwadzisa. Saka wakamuradza zvaaikupromisa zvacho waanazvo. Zvafana kuti ndoya kumba kwanchi ndoda shuga yoti ndokupa makuseni. Makuseni ndoita muromo muchena ndakamirira kupeza ya maskati. So the best way to fix you mangwana makuseni uchifunga ndichadzoka ndotiko shuga iye wondoona ndakaisozisa gare shuga even rine jecha mukati bepa reshuga rizomberire 50 kg rine jecha mukati ndakarisa shuga brown ndakari display nchita live. Iwe wakandipromisa shuga ukaramba kundipa shuga yachona ukazoona chinhu chawakamunyima chazara kumba kwa zvafana kuti munhu aida mbambaira kumba kwenyu unoona kumba kwenyu dzakazara wadwane wakutotengesa mbambaira. Who gets hurt? So nyakukubloka iye ari yakupromisa idununu mindset yake ndekuti arifunga kuti abloka source yezvaikupromisa, but hana kutorera good structure, hana kutorera beauty, hana kutorera runako gwaaida pauri. The fact that he blocked you zvinoratidza kuti iyano. So iwe wakazomuratidza manje kuti without those promises you're actually happier. Ukaita ka live uri happy, ukaita live uchidhensa, iye manje ashaya relevance. Saka iye anobva ashaya relevance manje. Ndo pakaipira vana nyakubloka iwawo. Because nyakubloka anogona kubloka achifunga kuti ndiye musikana wokupedzera muupenyu kana ndiye mukomana wokupedzera muupenyu. Okuwana une chimwe chimufesi chakatobatana chiri bho akakubloka kudero. Okuwana une bhebhi rinode rifafa kana kuti murume ari fafa better class than her. You happy? My way can you happy? Zvazvo kudoona kuti iye futi munhu wacho arifamba naye akatonaka kumukunda nyakukubloka. That can happen. That can happen. Nyakukubloka mafungiro angu ndekuti uripo nyakukubloka zveshuwa anokubloka because he's fed up, he doesn't want you in their life. Variko andirambe, but they are very few. Vamwe vacho vanokubloka because they are debating among themselves. I don't need this guy. This guy is toxic. I don't need this guy in my relationship. I don't okubloka. But moyo wake uri kuti he was nice. So anenge akakubloka but akadai so. Ndevamwe wevavo. So timboverenga macomments. Sai ndaiona kuti I've been blocked nemunhu aindipa ma-fake promises. Akakubloka achikupa ma-fake promises papo let your life flow. Chena poster senge unogara uchiposta zvako mati poster zvaikurumbidza izvozvo. Akazviona zviita senge zvadowedzera wese anotoonda ndiye. Ndo aiva anozokuvhurira imwe account wongozoona rimwe zigosi riri from nowhere ringokuabuse. Indakakambonzwa nemaghost ndangoona rimwe zigosi roya richindudza nonsense. Munhu ndenge ndomuziva. Kana usina vanhu vanokawanda vanotamba navo unoti munhu ndenge ndamuziva. Zigosi rinongouya uchita live so ringoisa zicomment papa rigokushoulder nezvimwe zvinhu zvaunoziva zvakamboitika muupenyu hwako. You should stop and think this could be one of those. Ndivo vananya kukubloka ivavo. Vanokubloka neaccount yaunoziva wouya neaccount. Vamwe vanogona kutouya neaccount dzana tete sisi sekuru mbuya mining. That's you are hurting yourself. You are hurting yourself. Cannot block them, block and forget and move on. If you know that you can't move on from this, get back. I think it's childish to block your other half because you know it's still going to unblock. You're still going to unblock. I used to do it till I realized it's childish. Yeah, kubloka munhu wako. Especially pane vana dzimwe dzengo wabloka munhu wako then wakuda kuti uzive mwana homework yemwana kuti azodi kauti blocking munhu Krista uri right babo blocking munhu waunodana naye haitse waone vana naye kana kuti munhu I think it's a bit stupid. Even blocking munhu anoda vana vako kuna vamwe vanhu vanodana navo kavasiri vana vasiri vabereki vevana vako but develop a relationship nevana vako handiti and then you block them. This person has been sent to you by God. Anofarira mwana wako. Ishela zvaramba but develop a relationship nemwana wako. He wants the best, she wants the best for your kids. Sa munhu anopota chibvunza mwana wako ari right here adya here anoda checheche ndomutumira here so are you doing this for your son, are you doing this, he does. Ishela zvaramba
but akadevelopa a relationship nekamwana kako kaunako. Saiwo kana wakabloka munhu iyeye, you're actually depriving your son. Dzimwe futi nguva mwana wako hatomborina role model yechirume. So wadomubloka to some role model. So ndezvimwe zvacho hanzi ndaipurisa ndiri ball prudence. I block inu kandifarisira shame. So kana wabloka munhu, make sure haagari umu rent free. Handisi kuti kubloka kwakaipa, ndiri kuti kubloka munhu kwakanaka kana uchibloka ne wafunga. Kwakaipa kubloka kwomukadzi waLoti. Mukadzi waLoti akabloka Sodoma asi achida futi. Uri kucheukei mukadzi waLoti? Unoita churu chemunyu. Munyu unouraya, ukaita munyu, churu chemunyu unofa, ndiwo unofa. Vamwe vanhu vari kufanana nezvigwere zvemwoyo nechichichichi kutadza kumove on pavanhu vakabloka. Every night uri kungomufunga, every night uri kufunga denera daiso haiwa ndakarivenga zimunhuri asi wakaribloka. Kutomuunbloka kuri nani unodombomuona akagumbura akanyora paFacebook kuti nhasi ndabata nezhara, you might feel better nokuti kana wakangodana naFidzo ukandiona ndiri palive ndakazvimba kumeso ndakadididi, it might even make you feel better than kubloka me, kundibloka. Kaona ndane dumbu rakakura kuti chiri kufuta chiFidzo chashata, chiri kutofuta. It might even make you feel better than just blocking that. So ndoverenga mamwe comments vangu kupedzisira sandarova pasi. Malive vangu akuita nchita shoma ndichingodididi yobva topera zvaendo pandaenda kuve mbonogeza. Pana nemubvunzo here kana kuti handinozokavha zvandaida kukavha. So iwo munhu akakuti rega doro shamwari, doro harisi healthy. Kumubloka hakuite kuti doro rive healthy. Kana munhu akakuti rega doro riri kukanganisa shama, ukamubloka. Kumubloka hakuite doro risakukanganisa. Umwe munhu anogona kuti sha uri kufuta iwo, womubloka. Kumubloka hakuite kuti lose weight ka. Kana wanga chimubloka manje ka, unoluza weight wozomunbloka wa slim better. Vamwe venyu munoti waudzwa izvozvo, you carry on wakamubloka and you carry on getting bigger and bigger. Wozosangana nemunhu iyeye futi 25 months later watofutisisa stereki manje. Mumwe mako futi unozviremember kuti kana munhu ndakamublockera, ndakamublockera ndafuta. Ndandiri size anpe, ndandiri size 14. Nda size 22. Ukaona manje pfungwa dzakudza kuti anenge ane point munhu. Uri kuona? Uona pfungwa dzakudza kuti anenge ane point. Saka ari stupid ndiwe ka. Wava nemunhu ari kudriva muroad. Poita sign yakanzi bend ahead. Bend ahead. Pane bend ahead. Hands kapu yenenge poto. Wonobvisa chikwangwani ichocho, ndichide chikwangwani ichi chinondireminder kuti pane bend. Next time wouya wakangana chikwangwani apachina manje unorovera. Ndo zvakaita vamwe vanhu vamuri kubloka vanhu vakadoiswa naMwari kuti vakupote vachikudzorai. Tifidzo malive ako aya haana musoro aya. Ndobva ndamubloka. Ndokontinya nemalive asina musoro. Uri kunzwa? Panzvokuti atonditsana kuti sandoita api ane musoro. Pano mumwe munhu anokuitira weheta. Anokuitira weheta zvokuti anogona kuti iwe unozati imba yako hauna tafura mumba mako iwewe. Zvokuti ufile bad. Watenga tafura yacho ukuroyera tafura yacho watenga futi. Unodana nokuti wakazotenga tafura. But yakasuggested munhu anokuti hauna mota nditi. Vanogona kuseka vachiti hauna mota, vese vari kuseka kuti hauna mota. Ukatenga mota ndoanotanga kuda kuroya futi. Ndo iva vari kukuseka kuti hauna mota, ukanotenga mota ndoanotanga kuda kuroyera mota yako. So chimwe chianzi kapi yongati poto. Kapi ine pekuisa mabiscuits. Chipack chokuisa hata pakanzi biscuit lover. So unoisa mabiscuits ako apa mabiscuits ukuchimwa. Haisi poto. It's one of my best cups actually. Maybe ndoiruta ndinzwe kutsva. Rekaini mbomwa cream soda.
Because tisingamudoro tomwa macream soda ka. Unotongona nemabatiro eglass racho kuti uyu munhu agoni haana mbomwadoro munhu agoni umwadoro because vanomwadoro ndovunga vanobata so. I think vanomwadoro, I don't know. You know, I've never drank alcohol, so handizi ndobata sei, but saka ndongataura the psychological part yekublokana nekublokana nekuunblokana. So pana nemubvunzo ine sandapedza zvangu life. Ndo ndatopedza life. Kana musina mubvunzo tosangana kufidzo main account uko. Kufidzo main account uko ndo kwandeitira zvimwe zvese zvandechiti. Pana panongoya nchita ma live ane musoro. Ndodzokera kufidzo main account ndoita comedy. Ndoko poswa nonsense yese so andaunzwa nonsense. Moenda ku account yakanzi fidzo main magroupiana chakucho. Vandaunzwa zvine musoro moramba muri pana. Ndopa ndino ku page kwangu. Ndokuna na YouTube. Ndechipost nchita ma live anga nemusoro. Comedy, ma jokes zvisina musoro uko kwa account yakanzi fidzo main. Samukandona ndisipo panapa ndiripo. Chero ndesingaduita zvisina musoro pana. Panapa ndakazodecide ndichaduita zvisina musoro pana. Pana ndaita zvine musoro chete. Zvine samende mukati zvonovaka. So pane zvamunoda kudzidzira about kubloka. Pane zvamoda here kuedha about kubloka. Pane mubvunzo wanawo here about kubloka. Prudence ndakubvunza ndikati hanzo nengoripi ndiri ku account yakanzi fidzo man. Yakanzi fidzo man magoropiana ndichaitega apa. Fidzo man. Kangoti apa fidzo man nondiona ndo account yandowanze ngendiri. Ndiri ikoko kwa account ikoko. Ndokandoposta every day. Panapo kona ndakaposta isedza ma memories ezvinhu zvandakaposta kudhara. Otherwise kufidzo man ndokandoposta daily ma jokes. Neku page rangu rakanzi Leon's live hot topics. Iyo live ndokwandoishare. Then ku YouTube iyo live inenge ya ku YouTube. Saka pana nemubvunzo here nezvoku unblocka nokublock. Next topic kana mine next topic yamoda tikubata tobata ikoko. Otherwise ndafara kuve nemwi tobatana kusero muno muri kupisa amadzadiwa. Chatombovhura mawindo kuri kupisa kwapisa. Thank you so much guys. I love you all.